Yebo asingeneni ku hot topic yethu yanamhlanje lalelani. Hi KVG, hi Sakile. I'm a man aged 38 years and need your help. So here's my story. I was a bully back in school, known for beating other kids and taking their tuck and anything else that I found nice. Things like watches, gadgets, and all. I will share one particular story where I targeted this Form 1 kid who came from a wealthy family. I would demand things like powdered milk, juice, cereal, etc. And I would beat him up agaramba or ever think of reporting me. It went on for a year, and I remember this one time per visit, his mom looked for me. I was at the hostels when the boarding master called me and I came out and saw her waiting for me in Mwanawabo. As I approached them, my mind was racing, thinking I might be getting into trouble. She walked towards me, stretching her hand to greet me, and I greeted her. Immediately, she locked my hand in hers and put her other hand and said, "Ndiwe hako uri kushungurudza mwana wangu." I tried to pull out my hand, but I couldn't. She lectured me, saying, "Don't mess with people's children, because uchaitira vanhu vasirivo." She released my hand, and the following term, this kid transferred to another school. I'm sharing this story because I believe mai ava ndivo vakandigadzira. I have been married for the 5th time ndichingosiyiwa nevakadzi nenhau yeviolence. Ndinorova vakadzi. Ndinoita kunge ndagarwa when I'm doing it. Each time I marry another woman, ndinotozviudza kuti I will never do it again, but I find myself doing it again and again. So now mukadzi wandinaye amboshingirira 3 years tiri tese. And I think tagara because anodzosera. Asiyana nevamwe ava. My fear is, these fights might lead to something tragic. Pandaifamba pese vaiti wakagadzirwa and unofanira kusunungurwa nemunhu akaisa chituko ichi pauri. This one madzibaba ndiye akazondiudza kuti you bullied someone in school, and I believe it's that woman because I vividly remember the weird encounter of Shakaitika. I have been trying to get help to get this so-called curse lifted, but vese vari kukundikana. Handisisina chiremerera kuhama neshamwari. My mother, vane murora wavo wavaida, my wife, number 2, and has not accepted anyone who came after her. Ningaitewo sei kune vakambosangana nedambudziko rakadai. How can I free myself from this miserable life yandiri kurarama? Please help me. Iyo hot topic yetu namhlanje. Okay. Yeah, I can see the messages that are coming through on our WhatsApp platform reacting to this one. Our hot topic for today, Tuesday, 17 June, murume atinyorerana makore 38 achitsanangura nyaya yake ari kubhilivha kuti anogona kunge ane chituko chakaiswa paari. I think in English that's a curse, right? Yes. Akakeswa. Yes. Yeah. Ari kutsvaga rubatsiro, ari kuti aedza zvese asi zvinenge zviri kuramba. Muchatibatsira venare 0772162651 ari kuti nyaya iyi zvinofambiswa sei nekuti kwaari kuenda ari kuudzwa zvishuwa kuti pane chituko asi ari kuti haasi kuwana rubatsiro. Marriage yaari ari kuti tatogara kusvika 3 years ndine mudzimai uyu kutogara, and ari kuti kutogara nekuti wandakazorora uyu anodzosera ndikamurova. Hanzi ndiri kutotya kuti panogona kutozoita kana ngozi chaiyo because mafights acho anenge asina kumira musha. Haasi kuzvida asi ari kuti zvinongoramba zvichiitika time and time again. 5th marriage. Zvakaoma. Zveshuwa chiremerera chino dzimwe nguva vanhu vanongoa kuti ndiye ari kungotizwa. Yes.